sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kunetsa kutaura kwandiri kuita kuno. Nyaya yangu yekutanga ndiya Madam Boss. Madam Boss vainda vakandoposta pamufananidzo wekupeji kwaSeWickname. Ndo zvaitika apa. Ichi chinhu ichi chiri kutotrenda kutaura kwandiri kuita kudai. Nekuti ini nangu ndambona nangu SeWickname vakadanza kuti first time traveling wati ndofunga kuti vangu vagarisa here vasingata travel nzvimbo dzakasiyana-siyana asi ndofunga kuda vaira savavengi dzimwe nguva imbobuda vari kupi vachiita savari kuKariba kana kuti kuHwangi kana kuti kumavhura adonha iko kwaMeno asi ndokwavaibuda vari handiti ndobva SeWickname vabuda nechitori chine guchi nemachichichi nechinhu chakanzi Spa handiti zvikanzi first flight vaisa chindege after 8 months we give thanks and praise up above ndozvavata zvikanzi still buying shoes with magas money here nevanhu budhimandi maruva riganditi maruva kwete kuti mapira inyazoita zvikanzi madzoka mugemuka God is good all the time zvikanzi ava zvinhu zvavo zvinogara zviri overloaded matroli zvikanzi nevamwe hatiri kuda kureva nemhama sei muri kuita kunge chi munhu achangovhurirwa chi kana kuti mudanga vamwe ndokuti mbinga dzemashuwa mukoma vanhu ivavava ndovanenge vachidiro ndipo guchi bang ndiko kochirandu vamwe ndokuti madzibaba one munhu akavhurira vanhu vese kuti vagobuda vachiita tine keshi well done ndozvakanyorwa paposta ndokubva zvakare vazoisa mufananidzo wevana vavo vaviri one musikana neone mukomana zvikanzi Sammy Levis Village Broadale handiti ndobva zvanzi dear Lord thank you for my children. I know they are a gift from you. Daily I need your strength and wisdom to train them in the way they should grow and know Jesus in the way, the truth, and the life. Lord, please give me the patience and the joyful heart to raise them to be educated and successful individuals in society. Let them be an example of your love and forgiveness. Thank you, Almighty Father, for the honor of being a parent. Amen. Ndovachi Madam Boss vati vana vakura ava indazvichonza unotasa kuti ndoona kuti zvazvatangira papi kuti Madam Boss vacho vazopindurwa saizvizvi chinhu chatrenda kudai ndovanaenda kupeji kwaSeWickname kurutukozi kwacho zvikanzi naSeWickname true my sister God is the greatest. Just worried kuti gedhi racho ramuri kutambisa manhasi maBurkina Faso aya muchiti John vhuri gedhi ndiripi uye mwana wangu anopona here ndokusazvinapa ndobva watanga kuseka ndobva wamanya zvavo zvikanzi abho here nevanhu zvikanzi hamana musadero sei munotaura zvekumaBurkina Faso ka musadero inga zvakaoma Madam Boss bva wati zii zvavo hazvipindurike zvakadai aikaka nai veduwe uye bodo nevamwewo avo hatizivi kuti yange iri joku kana kuti yange iri chi zvikanzi the topic went short left within 2 minutes maakuchira John wenyu here murudo umu here sei tambai nemushe nevamwe John Vhurigate achavhura mwana nevamwewo avo kasi vana venyu ndo vari kutambisirwa manhasingeni here nevamwewo saka iyi yazotorwa ikandiswa kupi kuzimuselebhu ndokwandaiona ndikazinda kurutukozi asi makoments anga ariko vanhu vanga vachiti kwanzi nevezimuselebhu SeWickname reply to Madam Boss hanzi kudi apo help us understand handiti vanhu ndokuti this was a joke since mwana wacho aichinzi John. I didn't even know kuti mwana waSeWickname anonzi John kwati anonzi baba John. I didn't know kwanzi baba John. Oh, now it makes sense. Mazita ekuti John achiri kumazuva ano here anoregere kuvako anotogara ariko izita zvikanzi nevamwe zvakare ndatomboroteta foni ndatadza kunzwisa ini kuti chii chikuitika what is exactly happening here zvikanzi neniwo zvakaoma mwana wake anonzi John ini ndatomboirovera pasi ndichiti pamwe ndikuisanganisa zvinhu nevamwewo don't get it twisted your Wickname has got a son called John nevamwe zvakare maiwe wabatsira ndakuda kuda kudunuka ko zvauya sei izvozvo zvinei nekukura kwevana navamwe zvikanzi mwana wake anonzi John iriwo baba vanongotuka zvikanzi kasi havasi mafriends
unenge uchikomendawo kuti Sahwira wairotsa apa Sahwira wacho vanenge vari zvavo kumunhu wokupindura vari kumunhu. Zvikanzi ndavereka ka 3 handina kutonzwisa kuti vari kuedza kuti kudii baba ava. Somebody help me. Vari kuedza kuti it's a John joke. That son's name is John. Nevamwe zvikanzi call from kids zvava kumaBurkina Faso here. Imagine dating someone wekuti you have to explain every joke. That would be so boring. Nevamwe zvakare I can relate. Zvinoboa singamboiti. That's a straight this day. I think his son anonzi John. Vamwe havana kushtora zvakanaka. Zvikanzi nevamwe Self is not impressed with the Vulagate thing. He's not happy at all. That was inappropriate. Why would you say that? I get the joke now. Mwana uyo anonzi John. Those ndanzwisisapo. Since she was being fired. Nyaya yacho haina connection. Ungati yanyorwa nemunhu ane 4 years. Why would you connect nyaya kunzi mwana wakura nyaya yeBurkina Faso? Why would you do that? Zvikanzi nevamwe zvakare. It was just a daddy joke isingasekese zvayo. Vamwe ndo kuti zvakare. Mai havatari kuda kuhakira. I don't know kuti mai vapi vacho. Oh, I get it. Kajoku kahako asi pafambwa munhu apa. Mwana wake anonzi John zveveduwe. Shona iya kutizai vanhu mese. Hameno. Manje isu comment section. We don't know mwana wake anonzi John. That's the truth. I actually didn't know kuti mwana wani wasewekunyo anonzi John. Takasingazvizivi. Zvikanzi namu atini nazvo isu kuti mwana wake anonzi John. Munhu akaundure. Munhu akomenda zvakanaka popesi here zvichiita here izvozvo. That was so rude. Made women and men vakudzana zvemaBurkina Faso ndokuita seiko isitaita vatete. I think mwana wake anonzi John ndo zvakangozara izvizvi kuti I think mwana wake anonzi John. I think mwana wake anonzi John. Vamwe ndo kuti hatiri kurana nema anenge azouya chipa macomments. Please take me kana kuti vanhu vacho vakauya. I'm banning myself from this comment section. Nevamwe zvakare. You can respect your wife. You will say kuti hakuna kuti vanhu zvakaita seizvozvo. Ndo zvakakwanisa kubata panhau yani yasei kuti namajambosi. Asi vanhu vazhinji vatanzi imi you guys being zimbos you quickly twist zvinhu kuti zvinge zvichinzi munhu atuka kana munhu yaita sei. Yeah, this was a just mere joke. Ranga riri kungoseka. Nothing else. Nothing malicious was behind that comment. Just down. Saka kuti zvoni iwo sekunopa kuda vasoendera mberi nekutaura maBurkina Faso ani emukadzi wemunhu. Ndoshwa chakati tikati kuti vanhu moti iwo zvinozoita kuti kana madambosi otaura maBurkina Faso avo murume womunhu hazvinyatsi kuita zvakanaka. Saka ndosoti kuti vamwe vanhu hazvina kunyatsa kuvaita zvakanaka zvekuti why would you say that? Tobva ipo tina pane munhu waMwari Prophet Java. Ndobva atanzi Prophet Passion Java is not correct. It has to be Passion Java and Ginimbi both rich. Saka inachona zvakare Bazim Celebs zvikanzi Prophet Passion Java response to Sekuru Banda. Prophet Passion Java has responded to Sekuru Banda's comment that him and Ginimbi are both rich. The headline of the story, which read Ginimbi and Passion Java are both rich, Sekuru Banda, was published by Zim24 News. Commenting on the post by Zim Celeb, the Prophet corrected Sekuru Banda, saying it's not correct. It has to be Passion Java and Ginimbi both rich. He posted. Sekuru Banda had posted on his Instagram that according to the flavor, Shatakambovenga Jeje, Shakarebesa Jisi, Chujawandisa. Ndoba vamwe vati so pet though udzaiwo bambo akuti Ginimbi mbinga pet Prophet Passion. Why would you say that? Vamwe ndokuti panga usadero Hugo and Victor and Hugo Jive has issues tokwadi taneta which one comes first on alphabetical order? Ni vamwe zvakare G or P. Zvikanzi zvakangofanana kani hapana kana nyaya yapa zvebasa rei idzi dzakabarwa muna 2000 chokwadi atikurani zvikanzi handizive alphabetical is G then P. Imposter nevamwe we do anything for cloud nevamwe hatino kutongwa chireva anokuti hanzi do anything for cloud zvikanzi vamwe saka kana pangorina Sekuru Banda it's a yes for me nevamwe panga ari kuda kuita sei iye kuti ndiye awane first all the time.
zvikanzi Java is pretty and childish nevamwe zvakare ndo zvakati ndaona chi pakati pamunhu wamwari Java nani naButi Ginimbi. Tochibva ipapo zvakare toenda pana uyani yaDion wekwasitana dadhezi uya mutsvukutsvuku mirabhu ndobva abuda akapfeka hanzu dzake dzanjibudisa mahalila ese apedza kupfeka hembe dzasibira mahalila ese ndobva aenda bva anyora kuti iye paposti ndofunga angoti baby's room here if I'm not mistaken ati baby's room vanhu vazhinji vangu vakuti where is the baby's room yacho iri kutaurwa skin yake bo asi ende bo cause one munhu anogona kunyatsa kubleach zvakanaka vakatora anobhisha ndiya handizivi kana wakamona achibleach kana kuti haazi bleach I don't know kudai pauda dzaanenge vachizora muviri wese kana kuti imvura inosvoda yakanyanya kuwanda kupfuura dzevamwe I don't know zvakare zvikanzi kazi mune proof yekuti anobleacha here yes anobleacha akakura akasviba kuti ndo ine hangu mafotos andakaona achimudiki haana kusviba kuti ndo vamwe vanga kutorwisanizira izvo zvikanzi nevamwe zvakare haaskini ndada it looks like vakaita havo mbijana nevamwe zvikanzi yes vamwe ndokuti ari pambiri vamwe vakati I see macomments vamwe vanhu Stana loves yellow zvokwadi the room is beautiful saw her Insta stories this other day mwana wake achimhanya imomo zvikanzi nevamwe can't see any room tungoona makumbo chete ndo atikuona nevamwe zvikanzi hana mavhika uyu what does she use manacles ake look nice nevamwe I had glow envy does wonders or is it iyezve ini sipuri kunoitsvaga iyoyo yacho neyamukutaura kana hazvina kushata so like vanhu vazhinji vanga kuti what room usatiudza zvisirizvo zvikanzi whether it's a corner for her daughter that's really lovely for a little girl I am sure her little girl loves it it's more than a lot of women do for their kids it all looks nice and clean kids love balloons wawat etc ndosvanga chimotaura saka regai ngoti ndo zvandanga ndava nazvo muvhidhiyo ino chakubatai zvakare pachikamu chinotevera